Zvadaro kudaro nevamwe vasikana vakangogarawo mukati mema-advisors. Zvadaro zviya mukomana anga ari kumashure kwema-advisors nevasikana, aida musikana akanga ari pamberi. Akanonokerwa nekusvika kukembi kuti anomupfimba, achibva atanga kumutsika nepasi pebhenji rebhasi. Saka zvakaitika ndezvekuti haana kuziva kuti gumbo raari kutsika ndere mudzidzisi nderaadvisor. Advisor vakamboda kushingirira, wachitsikwa zvakadaro. Vakazoti ndingatoita chironda, regai ndimucheukire uyu ndimutaurire. Vachibva vacheukira mukomana uya, vachibva vati iwe, the idea is good but the food is mine. Hallelujah. The idea of coming to the revival is good but wakatsika ndebaba. Baba wedu makadzidza ndinokutu ndamirira iwe kuti usa rasikeba pane rwendo kunene izwa uzwe ndinokutu ndamirira iwe ndinokutu ndamirira usambota ndinokutu ndamirira iwe ndinokutu ndamirira iwe ndinokutu zvausina kumbokumbira zvinokutevera. Iwe unoitirwa masurprise. Akataura kuti ukafamba nemota unoita munyawiri ndiani. Surely goodness and mercy shall follow you all the days of your life. Pane pamwe pandakaiti twist mbichana. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. Hallelujah. Zvauri kushuwira mukati meupenyu hwako zvinokoneka. Kana ukange wafudzwa naJehovha, kana warasawa waMwari, nekuti Bhaibheri rinobva rataura kuti usawa nevamwe waMwari kunze kwangu. Panotenderera magora pane nyama. Pataakuda kusvika panguva yekunamata, Jehovha ndiye mufudzi wangu. Wanodawo Jesu uyu, wanodawo kuti aiwa kaindika ingosanganisa